makadi muri yeZimbabwe ndichikuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwampuro kana kuti Asoko. Sina ndikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambire chirongwa chatinoya nacho nenyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzatinenge takanoita kumachifi, kumajeri, kwese kwatinenge tanosvika nekugokwe tinosvika tichiita nyaya muri Zimbabwe. Nhasi muno mustudio ndine vechidiki, ndofunga kune vamwe vamboona tatenderedza kuti nhasi change chikurukura nevana vechidiki vari kuchikoro. Irori muwiki ratabva irori iwo mazuva apfuura tine nyaya iri kukatyamadzwa vanhu vazhinji, vabereki chaivo vari kukatyamadzwa zvinhu zvakadai zvinoitika. Tine nyaya takaona yakakavhwa neHmetro. Inyaya yakaitwa neHmetro haina kuitwa nesu, ndo vakaita nyaya yevana vaiva 6 vakatora teksi yavo ndokubva vaenda kuLodge vanava. Zvisineiwo it happens kuti uya taxi driver akanga akambodzidza pachikoro apa ari head boy, ndiye akazonotaurira mapurisa kuti endai munoona zviri kuitika paLodge apa, guest lodge yakaenda vanava. Ndokubva mapurisa awa netip off vakabva vasvika, vakazosvika mapurisa pane mumwe wacho dzanga dzatochekwa. Ndizvoka kune vari kuziva zvatuta vabva maziva zvandiri kuedza kutaura kuti vamwe vacho vana vanga vatorara vese pasina kana kudzivirira. Saka nhasi inini ndobva ndati aiwa, regei timbotora vechidiki timbokurukura vambotiudzawo zviri kuitika, nekuti kutaura chokwadi ndo nyaya iri kutaurwa mumakombi pasocial media. Vabereki vari kukatyamadza kuti vana vedu ndokwatazosvika here nawo ama2K ama2K vanetsa. Saka nhasi I've got 2 beautiful students andinadzo munomu dzinenge dzichikurukura vachinyatsotionesawo. Kuda zvimwe pacho vabereki hatiziye zveseka, tichida kumboudzwawo isuwo tichibvunzwa mubvunzi yedu kuti chii chamboita kuti vana vedu chichiri kumboitika musoro mema2K. So they're going to be introducing themselves vachitiudza kuti vari kubva nekupi vana ava. Regai nditange nemusikana ari pedyo neni. You're so beautiful. I like maglazi angu anogara chinzi akanaka, but ndazona mumwe ane akanaka kudarika angu which is beautiful. So I want you to introduce yourself. Nyatsotiudza kuti unonzani. Okay, makadi ndinoitwa Junior Councillor Elect Bridget Chikoka from St. John's Immortal. Alright, ndakwenda pana the gentleman. Hello, I'm His Worship, the current acting junior mayor, Manashi Nyamazana. Alright, His Worship. His Worship. Junior Councillor Gogo. Yes. That's beautiful. Ndo vatinge tichitaura nawo muri Zimbabwe is going to be interesting. Ndo ma2K muri ma2K kaimi. Yes. Exactly. Ndo ma2K iyaya tira kumbonyatsonzwa kuti chiri kuitika. Alright, mukomana nemusikana. Nyaya iyi tise munhu sari kuiziva. Ndizvoka vanava vakaita zvavakaita. Kuti mimi mumbonyatsotitsanangurira nevese vari kuona vabereki kunzoko, maticha, maidimasa, munhu wese ari kukatyamadzika nenyaya iyi kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Rega nditange nemukomana. Chii chiri kunyatsotora nzvimbo musoro menyu ma2K? Okay, so this is really concerning, very, very, very concerning. Because you find kuti probably a peer pressure from friends and schoolmates. That's the reason why vamwe vanhu indulging in things like this. Okay. Which is something that we really need to look into. Because you find kuti maybe I have a friend of mine that has a girlfriend, and he's always talking about this girlfriend. Mskana wangu aita so, mskana wangu adai so, and to date this, to date that. And inini manje, I end up feeling isolated, and I'm like, why not me? And even though I know that I'm not supposed to be doing such things, I ended up involving myself in things like that just because of friends. Right. Apo wataura in an umbrella term, musikana wangu this, musikana wangu that. Ndoda kunzwa musikana wangu this, musikana wangu that. Chii chaanenge achitaura kuti musikana wangu ari kuita? Meno ma Netflix and chill. Zvinoreve kuti Netflix and chill zvinomboreve. So from what I gather, Netflix and chill means kuti we are kumba, we watch a movie, and probably and then after you smash. And then after you smash. Indulge in coitus. Yes. Or sexual intercourse. Yes. Mova mararamisi. Yes. Exactly. Saka shamwari yako inenge chiuya ichikudza izvozvo every day. Kuti andazodai nemusikana wangu. It may not be really every day, but then you feel the pressure. Because pamwe pacho they always talking kuti right, today I was with my girlfriend, and then auto my photos, and these are photos, videos, we were together, we did this and that. And proven teenagers, we take pressure a lot. Okay. So we then taking the pressure, so you keep processing it over and over again, and you're like, I'm gonna try this, which leads to situations like this.
Okay, let's come to you, Bridget. Okay, so it's not only about peer pressure. I feel like it's also about young people being left to figure things out on their own. Like they don't have an older figure to tell them what to do and what not to do. For example, shamwari in a clique vasikana pamwe havana vabereki vanovatsura kuti aiwa izvi hazviitwe saka anopedzisira kungoti ina have a boyfriend yakadai so vachitaura nobva kuti ineniwo ngatiitei zvakadai so vachifurirana because they don't have that background yekuti they're told by their parents or guardians kuti aiwa izvi hazviitwe izvi zvinoitwa and stuff like that. Okay, yes. So peer pressure nekuti wokumba pane issue yekuti vanhu havanga vatori nemari vana vanga vatori nemari $20 because they paid kuna employee paguest lodge apa. Inyaya yemari iri kufamba sei? Mari yacho mune muchiiwana kupi? Munashe, mari iri kubva kupi? Muri kuiwana kupi mari imimi yekuti ogona because I'm sure pakaendwa kutanga kutora taxi kunobhadhara lodge obviously muchada kudya kuti malezi muri koko. With us teenagers, when doing the wrong things, mostly we put our hands together. That's when you see kuti pamwe munhu akabvisa 5 mumwe bati ndine 20 mumwe bati ndine mari yakati just so they go together. And pasina kana kuti kudaro probably you see kuti maybe a few 2 or 3 because out of them we can't say kuti vese vanga vari wrong. You will find kuti probably kune 2 or 3 that didn't want to but ended up going just because of friends, because vanga vanzi and probably I'll pay for everything or I'll cover for you and whatnot. Saka paying for each other ndo kwazinenge zichibvawo kabhadharana seboys bhadharana kubatirana pamwe. You said something, Bridget. Vakabhadharana seboys. So you're saying kuti vakomana ndo vanogona kunge ndo vanga vane mari. Yes. Vasikana vachingono. Yes. But takazonzwa kaka kuti pane umwe musikana akazosvikira mapurisa vanga vatorara vese vasina kudzivirira vasina protection. Chii chinozoita kuti mufunge pfungwa idzodzo dzekuti regai ndingonorara nemunhu ndisina kudzivirira? I feel like these days boys can lie. Like vanokubhilivhisa zvimwe zvekuti unoudza unzi inini dad vangu vanoshanda kupi ndine mota dzakadai so I love you so much, so iwe unenge wakavharwa ne-love to the point where you're just like this is my boyfriend, we can do whatever we want, chimunhu wangu. Yeah, so I feel like ndo patinorasika segirls because we choose to believe vakomana vanotengerwa zvekupfeka nevabereki vavo just the same as us. Yeah, ndakuti mupindurane ipapo uyu ndomwe mukomana wacho iwewe anzi vakomana imimi nemusikana muri kuya muchitinyepera zvinhu zvamusina. Exactly. We can't really blame the boys. Why not? They involved in sexual relations, right? And this means that not only one person involves in sex. Saga, there were two. Takes two to tango. It takes two, exactly. Yeah. The two sides of a coin. So this means we don't have an agreement with Anoshi, let's do this. So we can't really blame the boy because if the go ahead stop the own with no, Mira, we can't really go that far or we can't really do anything, then probably he would have stopped. But because the girl also maybe wanted to involve herself, she then said, okay, go ahead, and unprotected. And they had the smashing with unprotected. Yes. New term, and that is an smashing means sleeping together. Yes. Pani issue jakare imimi matuke edu. Pani issue kuti imimi let's start with the boy. Unongochitamba ne vakomana like vahombe kwauri. The amount of influence in your life mako ndikutamba ne vanhu vanezera kukudarika uyo ya 17 ukuthi best friend yangu ine 35 years. Chii chinenge chichitika ipapo? To an extent, when it comes to influence, I can't really say boys. Because girls are much more affected with influence than boys. Yeah, that's okay. True. In India, I could have a friend that's older than me, but then you find Kudii. What happens with boys now is we can't run all the way. Probably to run up to border, and then to run because you find Kudii, most boys, you only have that one friend. You're not, this is my actual friend. No one could anything, and you have one friend at a period of time. So we can't really say boys are influenced with other boys, but rather girls take influence much more serious than boys. Okay, Bridget, I want you to answer on that. I feel like for girls, it's all about competition. Vasikana tunoyenyowanza kuda kukwidzana against each other. For girls, let's take for example
I am 18 years and I have a friend that's like 25, and then she comes to me achindudza kuti I have a boyfriend, tunodai so ye wakasara iwe hautombozviite, stuff like that. So inini, because of like wanting to fit in, ndinobva ndatanga kuda kuzviitawo because shamwari yangu iri kunditi hazvina basa ndozviita, saka iwo why can't you do the same? So I feel like with girls it's all about competition. If you do it, I must also do it. Yeah. So it's all about competition with girls. Yes. But the competition yacho yakanaka here. At the end of the day, we are blaming these kids, but then they're not all to blame. Because you find in this era that we're living in, there's this parasite. I would like to say parasite because it's a problem, and we've been trying to work on that. Social media. If I go on social media, I follow Nicki Minaj, I follow whatnot, the pictures that you see, the things they're doing, and you're like, Saga, if she's human and I'm human, why can't I do this? Okay. Which results to them trying new things over and over again, things that they're not actually seeing in person, but then they're seeing on social media. So social media becomes a huge problem, and it becomes it takes a huge part in such situations. Right, we need to explore more per social media ipapo. You're saying that it could play a big part. Vanhu vari kuona zvavari kuona pa social media. Very much. Saka social media unokwanisa kuona social media kana une gadget ndizvo. Yes. And mimi muri kuwana mafoni kai mimi. Yes. Nakuti mundu unyambonditsanangura kuti kupiwa mafoni kwamakaita kwakanaka here kuti matore zvedu. I feel like it goes both ways because we're living in a AI generated world now where we use most of our gadgets for homework. Sometimes we do e-learning and stuff like that. But at the same time, we're also using our phones for the wrong reasons. Instead of using our phones to do school-related stuff, takwenda pa social media, takwenda ontasa my pictures ana Nicki Minaj, takuda kutorawo my pictures akadaro tichisenderawo my boyfriends edu and stuff like that. So I feel like it goes both ways, and it's all about discipline. If you're disciplined enough to know kuti phone yangu aiwa ndinongoishandisa at these times and I'm using it for school-related stuff, kwete kuenda pa sites asiriwo chitora mavideos Ndapi masites amunoenda asiriwo? Could you? No, Bridget, I want you to answer because you know. I'm not saying you do that, but you definitely you know. I feel my sites like to watch pornographic material. Okay. Yes, those sites. Instead of doing school-related stuff, we're now going on certain websites to watch pornography, and then we take those videos and then train on notes shamwari dzedu kuti ndakazonai akazodai so aine girlfriend yangu tichatozokungotryawo zvakadai so zvandakaona chichi handikutogaina experience. At least that's what most boys do. Boys danzi ndo zvamunoita kana usho imimi ndimunonyanya kuzviita. She's not entirely wrong. She's not entirely wrong. Because you find good boys are like, I want to gain experience. Because this is an excuse that I've heard people talking about quite a lot. That at some point in time, I'm going to get married. And if I get married and I don't know how to do this, then probably my wife is going to leave me. So you find good boys end up watching that kind of stuff and certain other movies, like 50 Shades and whatnot, just for the sake of experience. And blaming experience though, but not really experience. So now they try doing these things and then they end up involving the ladies in Kudii. Look what I found. And it becomes a huge problem. Iwewe mwana wechikoro unongwa kufunga zvemarriage. Nguwa ino pano pfungwa dzemarriage dziri kubva kupi? Kuti hanzi munoti ndikazorora mukadzi wangu. In this world, and to open to everything. People are open to everything, and that's why you find kune my early child marriages and whatnot. People are open to everything. That anofunga into the future. Because I get into a relationship, and so it may end up going to marriage and whatnot. And that's actually the reason some people are going into relationships, or rather, they use it as an excuse to get into relationships. That probably we're going to get married, and by the time that we get married, ndingenda kukuzia in and out. Toti munhu ngambotanga pedza chikoro. That's true. That's very true. Tomboshanda nekuti munhu ngambotanga pedza chikoro ozoona marriage pamberi apo. I feel like the problem with Ama 2K is tunopanana pressure yekuti hey, I'm dating my boyfriend, we're dating to marry, he's my husband. Like
we're no longer regarding boyfriend and girlfriend. We're not calling each other husband and wife. We're dating to marry. Hey, he's my husband. Like, I feel like Ama2K are delusional to the point where they say, this is my husband, stuff like that. So when he's talking about marriage, I understand he wants experience for when he's married, because tunopanana pressure this is my husband, we're going to get married, of which it's a relationship gonna last like 2 weeks or so. Matuke, munotoita pfungwa dzekuti marriage. Okay, so, Let me try to clarify. Yes, clarify for me there. Scientifically proven, and the human brain does exactly what is told not to. For example, try not to think of an elephant. Okay. So it does exactly what you tell it not to. So the moment that you're told that don't do this, then you're thinking now, why are they telling me not to do this? Even if we tell you, don't do this because you're going to end up getting pregnant and you're going to end up doing this, and that, and probably leaving school because you're now trying to take care of a family that you're not able to provide for. Exactly. So it's the way it works, and we can't really control it because it's been like that for several years. What we can do is try to fight against it, but we can't control it. You're telling me you can't control your thoughts, you just let it think otherwise. Exactly. And the panyai azvishamisa kuti pampane intoxication yaitika kapa. Like these days amatuke amubve kumabhesi. Mabhesi, you know when I say mabhesi, kwembanje mutoriro muchita iwe munashi. Does it give you that prestige kana kuti pachikoronzi muna chakapenga anotoziva kuti kana tichirwa buwe ndora kuguka, something like that? This is the part where I say not to brag, but then I personally wish that everyone would get a chance to pass through junior council, because we get 3 months of training, and in these 3 months you become a person that you never thought you'd be. For example, in personally, I can't imagine myself doing the wrong things, because I know that I'm a leader. So despite that, there are people doing this out there. I wish that everyone could get the chance to go to INDO Junior Council and go through training. It's basically 3 months of training, and you get to discover yourself, what you love, what you want to be, and it's an experience that everyone should have. So I feel like that's the problem out there, that we don't really have much people that have dedicated themselves that I know I want to dedicate myself for the youth, for the sake of their mental health and whatnot. There are people out there just doing Zenzavo for the sake of doing it. Vakaona cheated the wrong thing. They're like, instead of trying to understand from their own point of view, they're like, no, Mwana are very wrong and very stupid or very dumb because they saw the child doing drugs. But then without looking at it at another point, why exactly is this child doing this? Because you find there are problems that are way behind people doing intoxications and whatnot. Probably things that are happening at home, or things that are happening mentally, because we have issues like depression these days. Okay. But it's not taken into consideration when it comes to black people, especially Africans. People, they think that if you're black, I can't go tell my mom that I'm depressed. So you're saying that you feel neglected somehow, like exactly. Instead of trying to figure out what's going on, you are blamed, and that just makes you do it more rather than stop doing it. Okay. Pane issue foot ndakananga ne Bridget. Issue yekuti imimi mazera enyu vasikana munenge mukomana kako akake kuchikora ka andika kekuzoenda nako kuLodge, but unenge unewo umwe dhara rako chairo dhara chichi kukuitai kuti mimi munodana nevanhu vakuru? Is it muna mari? Is it metro things? Chichi noku intaisai kuti ndinoda kudana nemudhara? I feel like back to the issue of competition, yokuti girls nowadays, especially amatuke, vanoposta vari mota dzevakomana vavo, of which uyu wekuchikoro haana mota, anouya achiperekedzwa nevabereki vake, anouya nemakombi or stuff like that. So vanenge vakuposta pasocial media vachiti my man, iwo woda kupinda muleague ravo, wotsvaga dhara rako rine mota, woposta uchiti my man, but not showing the face because you know it's wrong. Okay. Yes, and also the issue of money. Amatuke tunoda zvinhu, so tinopedzera takungoita zvinhu zvese because of the need for money. Because unoona mwasikana vachiposta vakabata mabouquet avo, wati why can't it be me? Wotsvaga dhara rako because you know your boyfriend from school can't provide
you with anything less than a lollipop. Okay. I wasn't expecting to hear that, but then it's okay. On behalf of my brothers out there, I'm really offended. I'm sorry, but it's the You truth. feel offended. Memshinzi munongo provide my lollipop. Once I'm provide my lollipop. Lollipop paper tax. So we can simply say pressure inozobva kunoku. Kana yakuya kwauri because you are ndongonzi unongotenga ma lollipop. Hence you're not doing things to impress mskana atojaira kupiwa maruva emaraya. Maruva emari ajaira ku. Because inini under motor, under mari, under six pack, under iPhone. Saka muna anenge akuda a person that's way better than me, and this leads to older people. Muna nokwanisa kuyachimpika ne fortune because adauti shamwari zonot. Bridget aina ne fortune nasi. Whatnot. Okay. I think there's an issue with maskuzu makaiswa like for protection, my condoms and everything. I believe my senior. Was that a wise thing to do? I feel like okay, let's start with you, Munash. Bridget. Okay. So it goes both ways. In the sense like I said before, the human brain does exactly what you tell it not to. And you find what youths nowadays, whether if you tell them not to, they will do it either way. If you tell them to, they will do it either way. So the only way to try and protect us from this parasite is putting protection in schools, because at least if you're doing a protected tozot atina kuti panogona zo uyamwana and sexual transmitted diseases. Saka it goes both ways. It goes both ways. Saka really right. Tosia shakatombosiya shakadaro. Ingatombosiya shakadaro. His worship tombosiya shakadaro. Ngatombosiya shakadaro. Junior elect. I agree with Munashe because amatuki had chance we had chatotsurike, so it's better kuti vagare vazvidzivirira from pregnancies or sexually transmitted diseases, because the moment you tell them, like what Munashe was saying, the moment you tell them not to, they have to do it. For example, wakanzi keep quiet, unoti munhu arikundiudzira kuti keep quiet ndinoda kutotaura, arikundirambidzira kuti nditaure. So I feel like for now it's a good and wise decision to keep those contraceptives at school, because tichatsiurike and it's better to be safe than sorry. Saka kana muchimbobapiwa amweni vakaenda vasina kana takasvikirwa vasina kutomboshandisa muri kusiya futi mapiwa munonyatsoda kuita sei matuke mapiwa hamutore hamushandisi tokuitai sei nei Munashi? I think this is something that we are going to look into as junior council, because exactly. The problem now is not kuti they went without protection, but then is where they went. They were actually given room, and how old are you and whatnot. We can't really give you rooms because at a time like this and at your age. And they were wearing uniforms. Which there's to be a concern in groups, booking different rooms. Exactly. Newache yakatambirawo mari, which means ndira kudzoka paissue yedu yekuti vanhu vakuru vacho they actually participating in kukusiyai muchiita wayward zvamuri kuita izvi, because this person akatotambira mari kuchiratidza kuti vanhu vakuruwo isusuka titorimo ndizvo, like you can just give me like something papo kuti sure vanhu vakuru they're also participating in this whole drama irikuitwa nema2K. Yes, it's disheartening because this person turned a blind eye. Akaona vana vakapfeka mauniform vangoti mari iri kuuya inayo, it's none of my business. But you know, it's a school day. Children are supposed to be at school. But ivo vakapfeka mauniform vatori 6 vari kubuka lodge. Of course, ivo semunhu mukuru pfungwa dzako dzofanira kukudza kuti this is not okay and you're supposed to report to the responsible authorities. But he didn't. Akangovasiya akadaro angoti mari yauya zvatongovharana. So I feel like it's our responsibility as the community as well to look after each other and to help each other see what's right from what's wrong, because I feel like as junior council we should actually look into this matter as well and encourage the community kuti makaona zvinhu zvisiri right, you should inform the responsible authorities, panongoti you turn a blind eye wotongosiya vana vechikoro vari kuita zvavari kuita and stuff like that. Okay, it's so interesting. Muri Zimbabwe vana vari kunyatsotudza, taida kuchatsonzwa zviri mupfungwa dzavo ende matuke vanenge vachitozvifunga zvinhu zviri musoro mavo izvi. Pane ishe kuti isusu tairohwa chikoro, waiti ukanonoka
ticha aikurova kuti wanonoka akasangana newe usina kusatai panzvimbo but unosangana nemumwe mutown umu hairstyle yacho iri musoro make haimbetonge mwana wechikoro neishi like I believe I'm talking nevanhu vari mujunior council standing in for the students in schools and everything. Imimi munoti chii nenyaya yekuti zvekubvisa kuti vana vasarudzwe kuchikoro, was it a good thing? I feel like it was a good thing because from my school, St. John's Model at Tirowe, it's a Catholic school and it is one of the most disciplined schools. I feel like it's about discipline because isusu chikoro kwedu atirowe but tine discipline and aumbooni mwana weku St. John's akapfeka zvisiriizvo after school hours because we're taught Form 1, my school rules, munogara maudzwa, you're already desensitized kuti you're supposed to do this, you're not supposed to do this. So once you grow up in an environment you're seeing your seniors, they're following the rules, you in turn unoda kufollow my rules as well. Because from other schools ukana ma seniors ashungoti it is what it is, vari kutongoita sezva vari kuita, you too uri mujunior unotongoti since my seniors ari kuzviita, might as well do it. So I feel like it comes from the seniors as well as the hierarchy, and kuti you should lead by example and not just let things be as they are. Kuti I just want to do this because children follow behind. So I feel like it's all about leading by example. Alright, ndirikunzwa kuti imimi kwamuri kutobva zvichandikunzwa nekachirungu kacho, but let's be real here guys. Tine imimi muri kubva kumusoro uku ndizvo toda kudzika kuzasi kunoku kuchenda mbuya kupi uku kwekuti zveshuwa hapana kuti discipline inoya naturally, koko hakuna discipline inoya naturally seiri kubva uku, koko unotomufano kutombobata shamu. Ndokwandoda kuti titaure tichiwirirana takadai so kuti was it a good idea kuti tibvise shamu? Okay. So where the danger is now is you find good government schools, they are a part of the government, hence the term government school. So this means that the government is in charge and they are not really paying attention to kuchikoro, because isusu from private schools. I personally, I can't go kuchikoro and take a shirt and check jacket pamsoro it. Okay. Because they understand what kids should be trained at a lower level. Saga, since government schools are not really looking into government schools, law schools, you find they let kids go to school wearing probably but wearing mateki and masok. This becomes very concerning because you have to be formal as a student and you're not being formal, and everyone starts thinking it's okay. You find adopter izozozo, and 90% of the school yakuya kuchikoro yakapfeka pink. Okay. My socks say pink, black shoes. When we know that there are schools, there are socks that are specifically for school. Saga, the problem becomes bakuti. The government should look into this. Okay. And they should try by all means kuona kuti what's really happening in my government schools. Because bango bachiona vanenge vakapedzera kusvika ikoko kudhara, and okay, pamwe kutori nematable a1998 they haven't really done anything about it. Okay, so uri kuedza kutaura kuti kuma government schools vanhu vari kungosiyiwa vachiita zvavari kuita. Exactly. Saka imimi is worship mavha mapo pfungwa dzenyu kuti pari kunyatsoda kushandwa. Because I believe ku private, yes, private it comes naturally, but kwedu kwatakabva isusu vana sokostinaka tinenge chingofunga kuti ndizvo. There's an issue again yekuti you kids toda kuti havasi kuda kukublame, but isusu vanhu vakuru tiri kutanga tiri kukuneglecta ndizvo. Mambozvibata kuti pamwe wacho background chaiko, I think you said it about background yekuti mumwe munhu kwaari kubva, imimi with your understanding ndezvipi zvinhu zvekuti zvinoitwa nevabereki zvinogona kuzoaffecta mwana, then izvozoita maresults iwaye ekuenda kuMuLodge, ekudhakwa and all sorts of things, early pregnancy nezvirwere. I feel like vabereki, when coming back to the issue you're leading by example, right? Tungwati, maybe you're living with your single mother and you vanenge vachipinzawo maboyfriends avo mumba, so iwo unokura uchitofunga kuti zvinhu zviri right, I can also do it.
because mama vanozviita in front of me. She doesn't hide the fact that ava nemaboyfriends akawanda vanoapinza each day panenge patone boyfriend nyowani. So iwo unozokura uchiti since my mother does it, I should also do it. Like tsumo inoti mbudzi kudya mufenje kufana nyina. So what monkey sees, monkey does. Okay. Yes. Okay. Well explained, Munash. Just add something on that. Okay, so it all comes back to the issue ira yatrikurarama, because you may get at a house and you find kuti vanhu vakagara vese, but they are all communicating on the phone. Okay. And yes. they should find time. Nema families avo kuti what's really going on, because parents don't really talk ne vana vavo. Okay. They don't find time. How was your day? How was school? What did you learn today? That last happened at Zerini, probably before my iPhone and whatnot. So at the end of the day, finding time with your children and finding time as a family is something that's very important, because you feel comforted, you feel loved around people that you know, this is where I come from. And if you find time now, you get mentally comfortable. Okay. Saga, if you don't find time, that's when you end up going out there and doing the wrong things just because you are simply looking for that comfort zone that you're supposed to be getting at home. Okay. Muri Zimbabwe tichirimo muchirongwa chacho tiri kutaura nevana ama2K tichimbonzwawo kuti zvinenge zvimboitika mukurarama kwako nevati kungoti joina palive ino tiri kuona kuti this week munhu wese ari kukatyamadzwa kuti vana ava vari 6 vakatorana vakaenda kuLodge. Chii chainyatsoitika ende ma2K hanzi havachadzoreke, saka takatsvagawo vanawo vari mucouncil, junior council, kuti vamboti nyatsotipira. Ndofunga tiri kunzwa vabereki kuti nesuwo vabereki tiri kuzvikonzeresa. Mubereki wewo hauna kana nguva nemwana, unguori wakati tsikitsiki pafoni pako. And zvakare regai ndimbomhoresa vanhu vari kutona palive pedu pana Tino Arthur Bangi, dhanzi dzimwe nguva inobva yanodyiwa ikoko. Amshuwa ari kutaura yakaitika kuLodge iyi. Precious Mbaiwa akatambira mari anoda kutosungwa then Lodge yovharwa. Exactly, inini I reckon that. Uye akatambira mari vanhu vakapfeka mauniform atoriwo wrong, hameno kuti aida mari here kana kuti chi. Then Precious Mbaiwa wakadi yako and atinometa moyo. Precious Mbaiwa zvakare soko muri sei makachena. Thank you so much. Ndiyo nyaya tiri kutaura nezvayo kuti joina kuti vana vari kutotiudza kuti aiwaka tinozoita hedu tine mapressures atinawo, kuti ndinge ndichiona kuti shamwari yangu ari kuenda zvinhu zvakanaka kuchikoro ndiri kuzvidawo ndopedzisira ndakudanana nedhara rangu. Ininiwo ndinewo nyaya kuti imimi wabereki ndiri kuunza nyaya kwamuri. Madhara acho mamwe acho atoripo pano ari kutonzwa chirongwa ichi. Unenge uchinzwa sei uchienda kune mwana akainza nemwana wako? Unongochifunga kuti mubereki wemwana yaronzwawo sei? Iyi nyaya iri kuya kunemi vabereki ikoko kuti mimi vari kuzviita imimi. And funny enough tiri kutoona kuti kunyange ko zvinokuva nemashuga mami ndizvo. Yes, I think you know the story. Chimbonyatso explain kuti kwanzi kuna mama wako pa vana mari, something like that. Yeah, but the problem comes both ways. We can't really blame anyone on it, but then rather blame everyone. Because chero kwakomana vachiona kutori ne pressure kuti especially nyaya dzema iPhone nemota nema PS5. Yeah, nema PS5. Chii chocho PS5? PlayStation. All right. Munoita muchindi. So you find kuti because friend yangu iri kudrive car yakati pamwe akwa, you're like saka inini, what exactly should I do for me to get a similar car? And you end up doing the wrong things. But when you go offer motor, mari, whenever you need anything, just call and then I'll let you know what's happening. Vanenge vachimbonyatso kukuapproacha sei? Uchinyatsonoti munhu ugoyo akaenza namai vangu. Inini, personally, on a personal level, I have no idea. You have no idea. I am actually concerned, and now trying to figure out kuti what exactly happens when you see an older woman and she's approaching you. And as a human being, unofana kungofunga wega to know this is wrong, this is incorrect, and I should isolate myself from the situation. So ndizoziye kuti vamwe vari kuzvifambisa sei, but I'll definitely look into it. Kuivo vabereki munombovaudzawo here kutombonyatsovaudza zvauri kuda? Ndo patodzoka toti vabereki they're not finding time. Exactly. Because I could want to talk to my parent kuti zvakadai so zvikuitika, but then
she won't find the time, or he won't find the time. No, she can go to Mama, I want to talk to you about something. Those tell her about bus. She comes back home late, probably I'm asleep and I have to go to school the following morning. Aturara mama aun. You also unozonotsvaga ku advice dzako kune vasikana vamwe vaive. Uzonotsvaga ku advice kuna Bridget. Nana Bridget. Anozotsvaga advice kwauri. All right, I think we have exhausted almost everything. Tida kusvika pekuti now you're not going to be talking to me though I'm here. I want you to talk to parents. I want you to talk to your teachers. I want you to talk to the headmaster. Nation at large. Mumbonyatsotiudzawo zvamuri kuda imimi matuke tiite alright nekuti tatonoti tikukundikana kanemi timboita zvamuri kuda zvacho. What do you feel like needs to be done so that ticontrole izvi zviri kuitika zvisarambe zvichiitika, because this is so zviri kurwadza. As much as it sounds fun, it sounds zvinorwadza semubereki. I can imagine kuti amai vemwana musikana uyu and akatozosvikirwa vatorara vese pasina kudzivirirwa, hatizive kuti mukomana uyu hana chirwere here. And fun enough, like you were telling me kuti vakomana vacho vari kuenda kuna mashuga mama pamwe hana kuti kudzivirira atone chirwere, which means there's a lot at stake here. But maybe munhu ari kuchita so that tifeed that pressure yatinayo. So hatisipati zvinhu zvirambe zvichiitika. And then when I was talking to your seniors, I told them I need people who are going to be telling us kuti toita sei, because nyika iri kupera kuchema, vana mutoenda kumawere zveshuwa, and ndimi maleaders amangwana. Yotopera here generation yenyu patoziva kuti hapasina vanhu. So I will start with you, Bridget. I want you to tell us what needs to be done so that we keep this pandemic yenyu ituke munotodarika COVID. Okay, so we start with you. I feel like prevention starts with awareness and open conversations about the risk young people face. So I feel like schools should just organize programs on decision making and peer pressure. Once I'm a professionals who can talk to young adolescents on peer pressure and decision making, so that they don't face my problems. Vakazofacwa Yevana 6 vakazoenda KuLodge, because once there's a platform for open conversation, young adolescent people can talk about their feelings. This is what's happening. Upiwa advice, and then we can work from there. So, as junior council, we're saying schools should start programs on decision making and peer pressure to young adolescent people. Asi tombokutorera mafoni. Tombokutorera. Tokusiya imi nawe here, tombotora. Mafoni. I think mukatotora Wi-Fi. Okay, I wanted to come to you, Munash. What is it that needs to be done? Is worship junior council toita senemi? Alright, so guidance and counseling, especially in schools. Okay. Guidance and counseling. It's something that should be looked into, because not every school has a guidance counselor that someone could go talk to whenever they're going through something. And that's where we end up finding solutions in the wrong things, marijuana, drugs, and finding solace in things like sexual intercourse. Okay. So guidance and counseling is something that should be looked into. And not only KuChitungwiza, but even in our communities. People should work. Okay, so people should work and see kuti vanhu vangazvifambise sei kuti vawane vanhu vekuti people could talk to whenever they're going through something. Because we could blame the kids alone, but everyone at some point goes through something. And you can't really do anything without talking to someone. You end up fighting alone. That's why people start smoking and doing the wrong things. Okay, so tikakuitira izvi zvamataura izvi munoregedza musikanzo. That's the part where I say again, we could try to fight the problem. That's the best we can do, fight the problem, but we can't stop the problem, because the human brain, pachayo, it is programmed in a way it does exactly what it's told not to. Okay, pane imwe nyaya ndafunga tiri papo, nyaya yekumaticha anoda kudana nechikoro. Zviri kuitika here izvi? It has been happening for years, I would like to say. Zvinhu zvinotoitika ndo panandoti guidance and counselor, because mwana musikana achaenda unotaura kune mumwe teacher kuti ndanzi teacher vakadai so I like you and let's do this. Teacher oenda unovaudza the next thing nyaya yagarirwa, it's not going any further.
Okay. And if you do report kune munhu ari at a higher power, you find kuti teacher anozouya achitaura kuti mwana ari kunyeba. And the issue then comes back kwauri instead of the person that actually did it. Face victimization, right? Yes. Kuti unongochitonzi ari kundinyepera and pachikoro pacho pachatodzidzikewa kuto. Okay, beti chiri choga murisei soko murisei tipewo ma questions amungadawo kubvunza vana vachiri panapa nekuti ndo vakamirira vana venyu vari kudzimba uko zvinogona kuti wako hapo pane vana 6 apa but usingazive kuti pamwe pane zvimwe zvaari kutoitawo zvekuti iwe haustoziva takatoshamisika kuti vana vakutoziva kuti tinogona kutora taxi tinogona kuenda kuLodge tichiita zvinezva tichisvika edu patida kupedza our program. I just want you, Bridget, to just give us something and brief that you feel the government should do, be it the Ministry of Youth, be it the government at large, that needs to be done so that tikwanise kuraya pandemic inonzi amatuke. Okay, so prevention is better than cure. What Munashe was saying, Kuti, my programs, my guidance and my guidance counselors Anfanari in schools, I feel like the government should make it mandatory. Every school should have a guidance counselor and consultant and Yevana, because Amatuke, they're going through a lot and they don't necessarily have the right people to talk to because they end up talking to each other, Vachipanana, bad advice. So if the government makes guidance counselors mandatory for every school, I feel like it will help prevent the problems that are happening so far. Okay. His worship, junior counselor. Yeah. Just something to round up something you want to say? What could be done by the government? As you said, guidance and counseling. It goes back to the issue that we were talking about earlier, that in schools, and especially more government schools, people are doing the wrong things. And indiscipline has become a major issue. And Shinchaguti, instead of, violating Vana Sterek, it's something they need to understand. They need to go look into what's really happening. How best can we work together to fix this? Okay. No, thank you so much, Bridget na Munashe, for joining us, and also muchiti educator na kutoziya kuti kana munhu akati Netflix and chill azvipere mushe, akati I want to smash azvipere mushe. And I want to also thank you kuti matipo pfungwa dzenyu kuti matiudza kuti mimi waberekeka, don't neglect us. Topeza takunotsvaga ma-advice aya kune vanhu vakashata, because iwo mubereki wacho haukwanise. Umwe mubereki wada kutongoti umuti mama chakatonzi une musikanzwa iwe wakutoendeswa kure newe hauchakwanise kutaura. And sometimes I also feel, just to say a few words there, sometimes vabereki, isusu vabereki tine katendency kekungova nehasha, thinking kuti kana ndikava ndichingova nehasha mwana anogara achitonditya, usingaziva kuti kutopusha mwana away. So that's how I would want to say, kuti as parents, we have to try by all means kutonzi pane song yamtuku zinonzi tozeza baba. You know the song, and amatuke tumezere tozeza baba. Kunongoti baba wanochikisa, but not knowing kuti mwana wako is going through. Pane mwana akazozvuraya, I'm sure pane mwana ainzi akazvuraya aita futi depression because you guys, you feel neglected. Iwo matuke yacho, sure it's a pandemic, vari kuitawo musikanzwa, but ngatichibatanai vabereki. Uyezve pane issue yekuti isusu vaberekeka kozvinezvi kudhara mwana wemuraini aitsurwa kana namai wepanext. Kozvino mwana kuti mwana wangu atsurwe, handidi munhu anotsura mwana wangu. But iwo mubereki kuti kuti unogona kuita munhu wokupedzisira kuziva musikanzwa wemwana wako. Vanhu vanenge vachiona vanenge vachiona zvoita mwana wako. So there's the other thing that we've learned program atashanda tachida kudzidza timbonzwawo pfungwa dzavo, because kwakuenda nyika yedu kwashata kuti vana vakuenda kuMuLodge. So thank you so much, guys. I wish you all the best in your exams. Makati kama exams here? Yes. I wish you all the best. You're writing A's. Yes. Yeah, that's beautiful. We'll meet you next time, my graduate. Yes. That's beautiful. So I want to thank again the City of Harare Council. Yatipo vana vavo kuti tikwanise kutaura navo vachitidzidzisa zvinhu zvatasingazive kuti aiwa kune zvinotoitika behind the scenes tozongona musikanzwa yangu yetukacheta. Thank you so much mure Zimbabwe nekuona kwama muchita chirongwa. Ndichangoti ndimhorese vanhu vangu vanesu pano palive tino Arthur Bangi, Precious Mubaiwa,
beti chiri choga. Precious Mubaiwa taura something anzi mutemo uya wekuti mwana akaonekwa ari panhu pasiripo ngarowe nemunhu asiri mubereki wake ndoona sekuti zvinoita nani nekuti vanenge vakutya kuti ndikaonekwa ndorohwa kuLodge kwavaenda vaitofanira kutanga kuvarova ikoko kwete kutambira mari. Yes, Joshua Precious Mubaiwa, that's true. Uya akatambira mari uzvo. Isusu vanhu vakuru tatosvika tobuda pachena kuti vanhu vakuru vacho ndisuwo kutoplay a major role kuti vana vatoita wayward. Chimwenzi vana matuki vane musikanzwa ivo pavanongozvitambira $20 sure iri kuya nemunhu akapfeka tai kana kutadza kubvunza kuti ndipiratidzawo chitupa chako hazvimake sense. Saka ndochitaura kuti aiwa ngatidzokerei ipo paya pekuti mwana ini ndotiri mwana ngavarohwe zvenyu zvekuti hamurohwe zvikaizvi ndozvakuita kuti muite zvamuri kuita zvana Bridget naMunashi munhu ngaamborohwa zveshuwa kuti anzwisise. But anyway, like I say, ikoko kuma-government because you also said government dai yaisawo mimwe mitemo yekuti vana vasangosiyiwe kuti ane munhu anenge akarohwa menoma yekati nemanews achienda kuchikoro like ndo zviri kuitika mazuva ano. So ndo zvatanga ti ndonyaya yatanga tinayo nhasi paSly Media TV. Thank you so much for watching. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Zvakarada kukuzivisai kuti mangwana papodcast pane nyaya inopisa, nyaya yakanoitwa nemumwe wedu panapa Kudii Chitate kumachifu. Kufunga mukanoiona nyaya iyoyo munotoona kataito kacho karipo hanzi akazoti kadiki chi endai munoona ipapo. Ndonyaya tinge tichikurukura mangwana papodcast pedu. Chisarai zvakanaka muri Zimbabwe. Keep on watching and also spread the good news about Sly Media TV. Ndokana chikuti iwo kana uchinzwa zvinonakidza pano undadza nekuudza mumwe wako kuti uya uzvionere, uya uzvinzwire. Saka rega nditi panguva ino chisarai zvakanaka. Until we meet next time. Bye bye.